Saka sei mazoramba mwana. Pagore rese. Eh. Auna chiri kuziva. Munhu ongo yakabereka mwana kuti mwana uyu ndewako. Nhumbi yacho kutakurwa kwacho hana tomboiziva. Inda musina kukurumidzawo kuudza baba kuti ndane pamwe. Baba semunhu anonwa doro. Pamwe maybe musacho vanga vakanwa hana kunyatsa kuzvisa mumusoro mavo. Eh ndakatotanga kudana naye uyu uyu. Ndine mudzimai. Chachambaita muzobudawo mumba chii muchizono bata bata zvekunze izvi. Ah zvinoitika munozova inenge iri musikanzwa. Pamba pamai chikabota mamusina kudzeverera. Ah papasina. Hamuna kushunga kana kuti makatosarudza kuti murungo chikabota musina kudzevera. Ah ipapo pandombozvifunga. Saka chinangwa chenyu baba changa chiri chekuda kuzoita barika kana kuti panga kurungotamba. Ah kwangurungotamba. Oh ehe. Yeah.